Right, kana usati wakambonzwa chinonzi KuZANU kunenhamo handidzokereka. Iyi ndiyo inonzi nhamo iyi yauri kuona iyi. Inonzi KuZANU kunenhamo handidzokeri. Ukatarisa motikari idzi dziri kufamba nemadhara mashefu. Ivo kwavanogara the other side kunenge kusina congestion zvazvo zvakarongeka. Imimi manje ndime muchiro watrain dziya dzaSmith ndo dzame muchienda nadzo kubasa. Each and every day muchitambudzika. Kusvika kumba na12 pakati peusiku na3 iye munenge watobuda wakutodzokera kubasa. Apa unonosvika vana vada kubikirwa, murume anoda kubikirwa, zvese zvirikuda kuitwa newe. Apa iwe unenge uri civil servant, pari yauri kutambira ikwani even kuti uite maid kumba kwako. Handobona kuti njuga dzakareba inenge iri njada nezve zvakakuomera apa hapadi kuudzwa unzi andiregister kuvhota. Apa panoda kungozvifungira wega ngomu kwakatora chitupa chako bva watonanga pamakombe kana ari angara muHarare wosvika wobva wati ini ndoda kutoregister kuvhota, ndibvi pano kana sina kutoregister kuvhota. Zvitori nani kuti urovhe kubasa uchitoenda unoregister kuvhota kana wadai so. Apa imagine shamwari chitima chinobva chadhakwa chinobva chafa shamwari apa unenge uri kure nekumba apa hakuna kana mota kunowana kupi kombi. Apa pamukadedza makombi vhini mukamafonera ndipo unosvika kudzadhura 50 kuenda location. Apa unenge watiraya kukwira chitima utokobhadhira 100 bond. Uenda une dzimwe nyika chaidzo dzakavakwa ndipo una president wako anenge achiti zvinhu zviri kufamba, I'm providing basics for my people. Apa wobva watukwa neZANU-PF yobva yati takakuwedzerai salary yechimari $25. Uchingopedza kudaro chete yadedzerwa rent road wobva wati yakuno shamwari kumeeting rent takuidza shamwari tiri kunzwa kuti imi makawedzerwa mari. Zvotanzwa kawedzerwa $25 hazvizivi izvozvo shamwari kuti wakawedzerwa mari. Iye anenge achingoti unayo because anenge uchibuda wakapfeka sutu uchionererwa anenge achingoti unayo obva atora yese. Saka guys, register yekuvhota idzi ndo shasha dzacho idzi dzekuvhura mabhini idzi ndo vanhu vari kuti kutungamira harawa chaidzo ndidziri kutungamira. Ukasaregister kuvhota shamwari pachako 2023 hatidi vanhu vanotinyangadza nemademonstrations. Endai munoregister kuvhota. Kana mukasaregister kuvhota pachenyu.